Mwari vakatomboshanya, asi musi wa 1 hatina hedu. Musi wa 1 September Mwari vakashanya muno munyika yeZimbabwe. Ya, Mwari vakatoshanya, vakatosvika, vakatofamba maawa ese panonzi zuva rakaora, Mwari vanga vari munyika yeZimbabwe, nekuti panoitika kuora kwezuva, vanoona kunze, maitikiro ekunze, vanofanirwa kutaura kuti kuchaitika chiitiko chakadaro. Asi paya havana kukwanisa kutaura kuti kuchaitika chiitiko chakadaro, vanhu vakangoonawo zvichiitika. Saka tinoona kuti pakavhurwa denga, Mwari vachiti vakudzika kuuya panyika, tinoona kuti zuva nemwedzi zvakabva zvadererawo zvakare pachiitiko chakaitika ichocho. Mwari ndokubva vasvika, vakatosvika zvavo munyika yeZimbabwe, vakasvika mune rimwe gomo ravakasvika, ndokubva vagara. Asi vanga vane vatumwa vaviri, sezvavakaita vachisvika kuna Abrahamu. Igomo ripi, mufundisi? Rimwe gomo riri muHarare, padhuze netauni, ndo pavakasvikira ipapo avo. Pakopi? Ya, tinoti pakopi ndo pavakasvika zvavo. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. Asi Mwari ava vaioneka nekusaoneka. Ini hangu ndakavaona, asi vamwe havana kuvaona. Ndisingazivi, vamwe handikwanisa kuzopindura, asi vanga vari mufomu yakadaro yekuti vaioneka nekusaoneka. Shit. Ini wenyasha, ndakaitirwa nyasha, ndakakwanisa kuona zvakaitika. Vamwe vakakwanisa kuti zuva, asi handiziviwo zvakaonekwa nevamwe. Asi ndine vanhu vakawanda vakandibata musi wa1 vachindibvunza kuti Mwari vauya here. Handina munhu wandakakwanisa kuudza panguva iyoyo, asi vamwe ndakaona, vamwe vachiti taona munhu pazuva, vamwe vachitaura zvakawanda. Pakataurika zvakawanda, vanhu vachindifonera, vanhu vachindibvunza, vachibvunza nezvechiitiko ichocho. Asi Mwari vaitori zvavo munyika yeZimbabwe, ndobva vaita zvavakaita, ndobva vadzokera zvavo. Vakaitei? Sezvandakataura ndichiti, pandakaenda kudenga, patakatarisa, Mwari vakaona kuti nyika dzese dzakatadza. Saka pakataura muprofita kuti nyika dzese dzakatadza, Mwari vaida kuonawo kuti nyika dzichaita sei. Motherfucker, man. I'm saying, holla. Wool up, wool up. Shit. Saying, you don't know nothing, but I'm gonna tell you something. You know what I'm saying? Hey, yo. Sezvakaita Noa akataura kuti vanhu vakatadza, ngativakei areka. Vanhu vakapiwa nguva, vanhu havana zvavakaita. Noa ndokubva avaka areka yake. Saka ndo zvakaitika paya Mwari vataura ndokudenga kuti nyika dzakatadza, ndokubva Aiwa, vataura. mufundisi, matini Mwari vakauya muna September musi wa1, vakafamba mugomo reKopi. Ndakubvunzai kuti vakaitei? Alright, saka Mwari pavakasvika vaida kutarisa kuona kuti pakataura muprofita wavo kuti vanhu vakatadza, zvivi zvakadzikira here kana kuti zvakakwira. Saka tinoona kuti Mwari pavanga vari panyika, vari mugomo iroro, tinoona kuti vatumwa vaita vachidzika kubva kudenga, vachiinda nyika dzese, vachitarisa zvivi, vachitarisa zvivi nechinonzi chipimiso, kana kuti the measuring line yavanoshandisa. Saka Mwari ndo zvavanga vanyanya kufambira so one izvozvo, kuona kuti zvivi zvakadzikira here kana kuti zvakakwirira. Saka Mwari, pakaitika chiitiko ichoko, Mwari vakazongoona kuti zvivi zvakatowedzera. I'm here for real. You know what I'm saying? Get out here for real. You know what I'm saying? Get out here. Nedzimwe nyika, ndine pandakataura ndikati tine nyika dzakapinda mu kubva panumber 1 kusvika panumber 10 pakutadza, patanga tiri kudenga tichiita dare ratakaita. Patakaita futi, takatoona kutoti nyika zhinji dzanga dziri mu1 kusvika pa10 dzakaramba dziripo, asi pane nyika 1 yakabva yapinda zvakare, imwe ndokubva yabuda. Ndeipi nyika ikapinda mutop 10? South Africa yanga isiri mutop 10, asi kozvino yavamo. Ndakataura Zimbabwe? Ndakataura ndikati Zimbabwe neNigeria ndo dzaivemo patikaenda kudenga tichitaura kutadza kwenyika. Zimbabwe neNigeria dzadziri mutop 10. Iko zvino South Africa futi yavamo. Saka Africa iri kunyanya kutadza zvisingaiti. Tava nenyika 3 iko zvino mutop 10, asi maAfrican countries acho haasiwo ari panumber 1. Nyika iri panumber 1 haisi yemuAfrica, iri kunze zvayo. Asi hatisati takupa ma kuti iri panumber 1 ndeipi. Tichiri kungotaura kuti dziri mutop 10. What's the business, man? Because I'm here with you, you think you're operating in the same weather? Man, you don't know nothing, man. You know what you are? EP, aka enemy of progress.